Wazi wapi sasa? Wakati. Aiwa zina maka kuna chisinga pili. Zvatauya kwasekuru kudai tototi pamwe zvinochipedzwa nemisekuru. Mupangira mazuva aya. Mutupo mwere. Mutupo ndinoera bonga kana kuti chiwa. Aiwa bonga mazuva maviri aya. Zvinogana mataura nasekuru mundirodza sekuru iwongo kana kwete. Asi mukana kuti muzobvunza pazvichemo muchaupikwa. Basa rakwetu rikuruminza iwongo zvamusingazivi kwete. Aiwa ndakwanzwisisa. Makabva kupi? Ndakabva kwaMutare. KwaMutare? Kwanowa mama muchiti matakura ndewenyu? Ndevangu. Zvinokuzwa. Muchemberi makambotsika here mukati menzvimbo dzeMatare? Ndakambopindawo hangu asi kwete Matare akakura kudai. Matare akakura kudai ndo api? Ndaingoendawo. Iwongo. Ndikubvunza kuti ati Matare akakura ndo api? Dare. Zvisinei kuti mudiki kana kuti pakadii kana kuti vii. Chero mzimu uchiuya uchiziva zvaunoita. Seminatokuningira ikari. Sekuru ndakambotsikawo. Zvinomukutsika kwenyu mukati meMatare makambonzwa here kuti mukati medzinzare kwenyu mune kushereketa kurimo mukati memusha zvokuti vanasikana vagone kuvaka misha yekuti vanochembera varimo? Aiwa ndakazvinzwa sekuru. Apinda mukati memba wese anofanira kubuda mukati memusha varimo wacho vane misodzi pakati mematambe ekwavo. Uye zvona nhasi mukati medzinzare kwenyu ndiri kuringira kuti mune mhepo imwe yekuti mukati mubate chakanaka mukati memaoko chese chinoparara. Chero mukavimbiswa nemunhu chinhu haagone kuchizadzisa. Ipapa muri kufamba panzvimbo imwe chete muchitenderera mukati merima, masango enyu matema, hapana chiri kubatika mukati memanjere kwenyu. Nyange muedze kuita sei, muedze kudei, hapana chinofambika uyezve munoshandiswa neyo mukati memhuri dzekwenyu. Kushandiswa kwamundiri kutaura pano pane dzimwe nguva dzamunorota muchisangana nemunhu rumwe wamusingazive kuti ndiani usiku muriri. Ichokwadi sekuru, asi mudzinzara ndakakurara ndiri kugarara muri. Mira zvako. Ndiriko ikoko aunditsanangura. Muudze zvandataura. Hanzi kune mhepo imwe inosimuka zvakare pakudzidzare kwenyu isingadi chakanaka inokushandisai. Ichokwadi. Mutorara muchitorota muchiona mini. Ichokwadi. Uri kuona ndatanga ndakupangira remukati medzinzare kwavo. Asi pano ndiri kumiswa chimiro chemunhukadzi anoreva iye ndiye anenge ari mubereki wako akakubereka. Ndikanga ndachiringira chimiro ichi ndiri kuona kuti ndo mumusha mawakakurira iwewe. Wakurira mukati memusha uyu, mukati memusha uyu mune zvimo. Asi vanhu kana muchifamba mukati meMatare hatiregere kukutaurirai ini. Ini ndinotaura ndobva ndaita basa racho. Ndotaura. Mumusha wakaberekwa uyu waunoti wakaberekwa uyu. Mune zveko asingatimbozvisietise mumusha wawakakurira. Mumusha wawakakurira ndiwo uya wokuti chirere chigokurirawo zviri zvakanaka. Andipochoma. Zviri zvakadii? Zvakanaka. Asi pari zvino hamusisina chakanaka. Iwe ndiwo waagecha. Reuri maminda. Zvichiriwa ndiri kukutaurira mwanangu kuti mumusha wako wakakurira mune ushereketwa urimo. Uyezve iwe muzukuru unonzi une mudzimu. Wambozvinzwa? Wakamboturuka mudzimu uyo ukabuda ukati hoi hoi apa. Onzi une mudzimu apa wakaturikwa mhepo yechikwambo yakakufika. Wapedza kunzi une mudzimu uri kushandiswa mukati memusha iwoyo. Handisi kuona uchitenderwa iwe kupinda mukati memba wachichembera nemurume. Handisi kuona uchitenderwa chero nemazwi chaivo anotaurika vane mukati memusha wako. Mashoko nemashoko chaivo vanotaura uchimanzwa. Pedzezvo apedza woita kuti pfungwa dzako dzisanyatsoti kwesere. Ufambe nenzira uchiinda.
Unoisirani mhuriwe? Ndopa ndatotiregedza iwo ndiende kwasi. Musha waunogara unofamba zvino usiku. Musha waunogara kunofamba mazizi, kunochema mazizi, kunofamba suva nepasi, kunofamba misindo chaiyo kudai. Apatogarikiki. Ini nangwa. Ndatopatiza apatogarikiki. Musha wako mwanangu unonditaurira kuti ndouri kudindimara kana ndouri kususumara. Mune zvemo zvemukati memusha iwoyo wakachika zvirimo. Zvisi zvinhu zvanasira izvo. Wakadosvika zvirimo mukati memusha wakasviba mwanangu. Ini ndinoira chumba handigoni kuti ndinyenyeredze kudai uno. Kana kuti ndikupotere ndichienda negweseri. Vanhu vaviri vemukati memusha umu vanoziva nyaya dzavo dzavanoita. Wemukati memusha umu vaviri vanoziva nyaya dzavo. Ndichirava kuti ndiri kuringidza mukadzi mupenyu. Ndizvo. Ndikatarisa abambuko kwavo handichavaoni pano paZimbabwe. Aiwa ichokwadi wakati. Handisi kuvaona pano pai. Ndati vanhu vaviri ava vaiziva nyaya dzakutambudza mhuri, nhasi chero dzavo dzacho dziri kutambura. Nyange vachindinzwa ndichikurukura zuva ranhasi, nedzavo dziri kutambura nepamusoro pavo vari kuchema navo nanhasi. Ina handivazive vana vavo. Ndiri kutaura newe semuzukuru. Handizvo, asi nanhasi nepwere dzavo dziri kutambura. Mune nyaya hombe iri mukati memusha, asi iva vanoramba vakatsikitsira uso kudai. Havadi kuti vafambire mhuri, vabatanidze mhuri, vanzi kuti chii chiri kuitika mukati memusha. Vari kuti hatichagoni kuzvigadzira. Vakambozviita sei? Anzi takazviita asi takudongosiya. Vakambozvimisikidza sei? Iwe pawakapinda pano Razoro, wakandiona ini? Handina. Pawakasvika pano wararaka, handizvo? Handi kutokudedza nzamba nchiti naye mukadzi wamuri kuti akasvika manhero aripi. Ndaguta nematara ako abvunza, ndichitovaudza kuti hawe nditsvagirewo kuti gati rangu riri panzei. Unodirei kushandiswa mukati medzinza risiri rako? Ndozvandatouya kuti sekuru. Mukati medzinza risiri rako. Ichokwadi. Vanhu vanokutaurira kuti une mudzimu. Hazvo. Chinotanga chabiswa pauri, mweya wachikwambo wakapfekedzwa. Nezvinhu zvinokushandisa pauri kuita mudzimba. Nezvawakaberekeswa kumusana. Unonzwa musana wako kuvava kumusana. Kwako kumusana. Ndikakutarisa mwanangu, njere dzako vakatohwa kare dzakaenda. Dzakaenda kare. Ichokwadi vanototaura. Dzakaenda kare ukagadzikwa kare ukanyatsopiwa mukadzi murume zvakanaka naka ukagadzikirwa apa zvakanaka. Iwe uchitanga kukura uri mukati memusha waifunga kuti zviri kuitika manake ndiri kubasiridzwa. Iwe hauna kuzoziva kuti vakuru vane kuronga kwani kwawo. Ndikanga munhu asvikawo pano pamusha unomupa ukafu iye usvuta. Handizvo? Uye achiti ari kupiwa naatse kurunga riramba. Hauirambi. Unototambidzwa ukopiwa. Ndo zvaitwa mwanawo. Yachiti manake. Akuzozviziva nhasi uno kuti vanhu ava vane daka nini. Harisi daka. Ivo vakutadza kuziva kuti vanozvifambisa sei musha wacho. Wasirireyo. Vakataura kuti hatikwanisi kutomboenda kunonogadzirwa zvinhu. Kana kweti tiende kupi kana kwamambo kwavakashedzwa vakati isusu mwana uyu zvazvitongore ngazvichigara zviri. Takutongomirira chete kuti tingonzwa kuti afa. Tongoti anongovigwawo nevanongovigawo, hakuna anoenda ikoko nekuti takatopedza basa redu kare. Wazviudza? Kana mukadzi aindichengetera vana chaiye aitofamba achitaura kuti takatara 3 days. Mazuva dzekungoti akasvika muno akasungwa nechena achipenga obva atongoita sei otongofa kuti tikwanise kuita zvatiri kuda. Aikutaurira pameso pako? Aitaurira vanhu manext door angu sekungoti makavaga imimi ongoudzawo manext aya handiti vavakidzani vangu. Ko ava vaitaura mashoko aya ekuti takapedza naye kare zvazviri ndizvo ndiani? Munhu aichengeta vana vangu andakasiya pamba kuti andichengetere vana ndichimubhadhara ndichienda kubasa. Saka anokugona? Akatotaura kuti kana zvaramba zvaamati aenda ari kuenda kwaari kuda kunobatsirwa inini ndiakutoendawo Chipingi. Anokugona? Anzi ndinotomira. Amai wangu shava ini. Tazvichaire.
Tamboonotana kugona sei? Vakawandisa chaivo vakati vanogona vanhu. Vakawanda. Iye ari kuti hanzi pane murume wandakafambidzana naye anogara South Africa. Saka sekutsanangura kwamaita kuti handipindi mumba. Saka murume uyu akati akundidzorera kumba. Murume uyu ndichibva ndamuudza kuti aina handikwanisi kutambira zvinhu zvatatenga tese nepfuma tichigowana. Chandei kune vabereki ana sekuru. Saka murume uyu akaramba akati handisviki kune hama dzako. Saka murume uyu akazotaura nemukadzi iye wandakasiyira vana vachibva vagowana zvinhu zvangu zveshe. Murume akauya nazvo kubva South Africa achibva apa mukadzi aisara nevana vangu. Abva amupa mbatya nemari yezvinhu zvandanga ndamuti mibhedha nei zvatakatenga tese tinongogowana toita sei totengesa. Saka mukadzi uye ndopa akapiwa mari. Saka mukadzi uye akachizofamba achichiudza vavakidzani kuti mukazoonawo panze paine hembe muzoziva kuti hembe dzemurume uya weSouth Africa uya ndagowana inini neshamwari dzangu nekuti uyo haana hama akarambwa naana sekuru vake naana baba vake. Saka tatogowana. Saka vachigowana kudaro hembe dzedzi inini mbuya vangu nasekuru vangu vakakura vachindichengeta vakashaya. Makuwa akabva adonha. Sekuru vakuru vasara varivo vakuru vachibva vatoenda kutureva kuti vakanobvunzawo kwavakabvunza bva vauya futi kune vavakidzani vangu futi ivavo zvikanzi tauyawo pano mukadzi akasiyiwa nemuzukuru wedu achichengeta vana vake adonhedza makuwa edu kumba uku nekuti apinda mukati menyaya dzaasingafanirwi kupinda madziri. Manje adonhedza makuwa ekumba kwani ekumba kwedu. Saka titozivo kuti toita sei. Mukadzi yamba ndamushedza ndiri kumubvunza kuti ko iwe wakatorerei hembe zvafanana nekuti iwe wadya pfuma yangu inini uri mutoro. Ana baba vangu nana sekuru varipo. Zvikanzi ndinotombozviita ndakutoenda kuChipinge ndinovhara zvinhu izvozvo nekuti vanhu vari kuda kundijairira. Saka pamwe atosimuka achienda nekuti anga ari nezuro waita akutoenda kuChipinge. Ndinoseka kasingaperi. Kasingaperi ndio kandinoseka. Iwe uri kufunga kuti kana achinge aenda kuChipinge anokuitei? Isusu sekungotowa hatina hedu chatinoziva nekuti ini maoko angu handitombozivi kuti kunonotorwa zvinhu kana kunonoitwa sei. Ivo ndo vanoita sei zvavo vanoziva. Ndakangoti endai zvenyu. Mwari ndiye anokuchengeta. Saka iwe uri kugara kupi? Handina kwekugara. Ndakatouyawo kuno ndichitotsvaga rubatsiro. Tete Tiudha ndopa vakanditi ndakukubhadharira bhazi zvauri kuti hauna mari hauna mari yebhazi kuitira kuti ukwanisewo kuuyawo kuHarare kuno. Pamwe unokwanisa kuita sei? Unokwanisa kuwanawo anoita sei? Anokubatsirawo nepaanogona. Ngavandibhadharira bhazi ndobva ndaita sei? Ndabva ndauya. Saka vatonditi ndiuye kudaro. Manheru acho pamba pakabva patouya vanhu. Takazotorara tatiza pamba ipapo. Vanhu vandakazotuma kunotora hembe dzandakatopfeka idzi kuti ndiwane dzekuchinja kuti ndikwanise kukwira bhazi. Vakatosvika pamba pangu vachitoti pamba penyu pane chigubhu. Chigubhu ichi chakatengwa naamai vangu, bottle drink remwana rekuchikoro. Ndakachisiya chiri mumba, chatomboraswa chichinzi hachina kunaka. Chigubhu chehanzi chachagara panze pavharanda pangu. Saka mukadzi uya akangotonda ngonzochisiye chiri papi? Chiri ipapo. Isusu tichitiza tichiyambuka rukova tichienda. Pandakatarisa kumashure ndakaona patoireti muchibuda vanhu vanga vari mutoireti murume 1 ndiye anga atomira akatarisana nesu asi tanga tatochinhana patatiza tichinopinda mukombi. Ndabva ndatofonerana tete Tiudha ndobva nditi enda unokwira bhazi uye. Ndobva ndakatonokwira bhazi. Vana vakabva vangomhanyawo vachiteerana neni vakati hatisari pamba pakadai nekuti pamba panouya zvidhoma. Tinotonzwa vanhu vachitaura vachiti mukadzi wamakatisiya kuti atichengeto ndiye abatana nagogo kureva mai vangu kuti vaite zvinhu izvi kuti vakutsakatisei mama. Saka isusu pamuri ndo patiri. Vandatofonera tete Tiudha vatokungoti kwira. Vana venyu vakura seiko vaninotaura maziko iwe? Mumwe wacho ane 15 years. Mune vangani vana? Ndine 3. Ndine 3. Vanototsanangura zvinotyisa vana ivavo zvekuti inini ndinototyikawo neni. Zvichireva kuti baba vevana ndivamwe chete. Ndiri kuona kuti mitupo yacho. Mitupo yevana ava imwe chete. Ya. Mutupo iyi.
vanoirashawa vana ava vese vana 2 ava ndevababa mumwe chete wekugoromonzi, mumwe wacho ndewekuMalawi. Baba vacho dzinza rakabva kuMalawi. Ndosaka ndataura. Asi vanoirashawa vese. Ndosaka ndataura. Mazvona. Chero wakaita mutupo umwe chete tiri kutaura kuti pavana vako ndozvoda kuudza izvozvo. Ipapo handirambirani nemi, ndinobvumirana nemi nekuti inini pandaitofambawo nekuti zvinhu zvinoitwa sekutaura kwamaita kuti mudzinza mune mishonga yakaoma, ndinotonzi pamhanza pangu pakanyorwa kunzi moyo. Saka zvafanana nepamuri kutsanangura kuti vana ava, mwana mumwe wacho mukuru uyu ndiye firstborn yangu inini, ndiye dangwe. Saka zvinhu zvinoitika pandiri inini, zvinhu izvozvo zvinoitika futi pane mwana upi, pane mwana iyeye. Akatombotora tambo kafu achitoti akuzviuraya. Ndiye mukuru wacho. Ndiye mukuru wacho. Aida kuzviuraya. Hanzi nekuti inini ndatambura nezvinhu zvekwana sekuru venyu kwemakapamba isusu mukatiendesa, nekuti ana sekuru vakapamba imimi. Saka zvafanana nekuti imimi mapamba inini kundiisa mudzinza rakadaro. Anototi achitaura newe unotya. Achitaura unototya kuti pamwe ndichaerekana ndakutongorohwa kana nematanda. Saka imimi pachinyi imimi zvinenge zvichiita zvokudini? Ndiye munonzwa munyama dzenyu zvinenge zvidini? Inini sekutotaura kwandiri kuita ndakagara pano, ndinonzwa unga musoro wangu unonga uchitenderera uchipisa zvokuti apa pangu ndinotonzwa pachiita unga pari kuda kubhovhomoka. Asi zvinhu izvi zvakanyanya kutanga kuita zvazvakuita izvi ndane murume wandafambidzana naye kuSouth Africa uyu. Murume uyu ndairota hanzvadzi yake achijoinisa vanhu Satanist. Saka ndairota ndoudza murume uyu, ndorota ndoudza murume uyu. Saka murume uyu ndakazorota achindiudza achiti iwewe tatenda nyaya yauri kutaura ndeyechokwadi, asi ndaitya kuti ndokuudza sei. Saka kubva ipapo murume uyu akabva azonditi tatenda ini ndafunga kuti handingakwanisi kukuisa mumusha medu, nekuti hanzvadzi yakatotaura ndiripo takatogara vanhu tese zvikanzi uyu haiti kuti muise mumusha nekuti ane chinhu chiri paari chekuti chinofumura dzinza rese. Saka hazviiti nekuti ndaona mangwana afumura dzinza, saka hatingagoni kugara nemunhu akadai pai mumusha. Saka ndakabva ndasiyana nei, murume uyu akabva ati ndakusiyana newe. Saka kusiyana nenini kwaita murume uyu ndo pandinorota vachiuya vachinditi handei tinotora masimba kumvura, inini ndoramba. Ndorota vachibika nyama vachiti isusu tinodya nyama, inini ndoramba. Ndorota vachiti otu vana kuti mumusha mwedu yamwisa vana ava, ndoti ina ndiyamwisi mwana nekuti mwana uyu anomwa ropa, ndoramba. Paakapisa zvinhu murume yeye, ane zvinhu zvandakangosvika mumba zviri. Ndichibva ndamuti mumba munomu mune munhu. Saka akazosechedzwa kuchechi kwaanoenda achibva anzi uya tipise zvinhu zvawakapiwa nehanzvadzi yako. Pavainopisa zvinhu izvozvo, hanzi inonzi mitsvimbo neheti yaanga apiwa, tsvimbo yaibuda mvura ichidzima moto. Saka kubva ipapo ndakabva ndatanga kurota hanzvadzi yandakarota achijoinisa vanhu Satanist, achiti matombo angu asisina mvura, akuda mvura, tatenda pindai mumota tiende kunowedzera matombo mvura. Ndichiudza murume uya, kusvika murume uya akabva andibhuloka. Kusvikira mukadzi anga akamborambana nemurume iyeye waanga akatanga kutora, waakarambana naye, akabva atondisira meseji. Ndakangorota ndakarara usiku, achibva andisira meseji yekuti toda kukutumira zvinhu zvedu, ende kofi yatiri kukutumira uchainzwa kunaka kwainoita. Kubva ipapo kusvika pari zvino handina kana zororo. Iye akatondibhuloka, hatitauri tese, ndakamubhuloka hatitauri tese. Asi chakandinetsa nezuro ndechekuti ndichisvika mana tetetude, manhamba ari mufoni ehama dzese dzandakabhuloka akadhilitwa ese ega, akangozvidzima ega manhamba iwayo. Ndichibuda imomo manhamba aya akabva adzoka. Saka ndakaudza mbuya vamwe vandaida kukumbira kusiyira vana kuti mbuya
pane mashura ndiri kuonawo ndangoti ndikuudzeyo zvikanzi ndakurotera hope ndakurota pamba pako paine vanhu vauya asi vanga vachikuti iwewe waramba zvinhu zvedu zvatiri kuda kuti uite saka chitipa ringi yedu nekabhodhoro ketakakuita sei katakakupa ndikati ina handina munhu akambondipa ringi ringi ipi zvikanzi wakapiwa ringi hanzi ringi iyi vaiti zvawakaisa apo itore utiite sei utipe tiende nayo nekuti tine ringi yedu ndikati wo zvikanzi kofoni iwewe waiona kuti yadhilitika ndikati manhamba ese adhilitika ivo ehama dzavo chete nevanhu vari close kwavari ndo adhilitika zvikanzi zvawati waikoko kwana tete Tilda vachakubatsira vanhu vachiita sei vachitarisa kuti chii chanyanya kudaro asi chigubhu chinondinetsa kuti zvakaita ichi chinhu sekuru ichi chooneka chapagedhi apo imi muri unatsoziva kuti ndachisiya mumba magariro atakatoita tese tiri munani tiri kuona kuti masupa mairi asekuru izvezvi sekuru avo buda apo votouya voti masupa adini apagedhi zvazvinoita muzukuru kana vanhu vaine kushereketwa ndine nyaya dzandinoita muno dzakasiyana siyana ichochi chikubhuyi chinogona chisina kana chinhu chakagara ndichinopinda mukati memushowo wanhu icho chichi chinoshayikwa ibaba manheru chinogona kuchinja kuita chikwambo asi vanhu vakaona masikati machena anenge vachiti chii chigubhu asi chisina kana mushonga mukati macho chisina chinhu chakakunzi kwede baba zvauri kutaura ndiri kuzvinzwisisa zvigubhu zvamuri kutaura izvi ndaneta nazvenyaya zvigubhu iyoyi kuti vanhu vasake vamwe vanhu vanoita mutowoyo chigubhu changosara chiri pano asi remangwana chigubhu chiya chakumutsa zvimwe uri kuzvinzwa mwanangu dambudziko rakatanga kuitika rekutanga ndiri mumusha wakarerwa mumusha unazvo ndokupinda mumusha mune zvavo iwewe haukwanisi kutendera zvavanoda zvokuti musha ukasvika sadza vachidya vakamira iwe usvika woti tumbi unosvika wogara pasi zvichireva kuti vedzinza rekwako vanenge vachiramba kuti utambidzane nezvinizvi kazhinji kacho chavo chavanozoita kutora njere zvisatinetsa asi ini ndichavadzorera ende uri kuona kugara kwatakaita panapa nevese vatori venhavavo vachadzoka futi manje hatidi mazuva ari kureka munondiziva hatidi zvakadai handi mazuva ari kureba ini vanodzoka futi muchizopupura chokwadi chenyu muchinge mapona vanodzoka futi vanhu ivava pano sekuru tadzoka tanzwa kuti muzukuru wedu apona havana chavakakugona panguva yakakugona yakadarika watizira mumaoko ematare chibatsirwa iwe upone dambudziko riri kunzwikwa saka kangosiya musha zvako ndakasiya ndakangobuda tichingotiza tobva tangokiya dhoko utosiya ina handina kubasvika kwamutare kwacho makabva nepapi chikonzero futi chakaita kuti musasvike pamusha manga muri pai takanga tatoenda kunorara panext door pamba pasingatorariki nechikonzero chei pandakataura natete Tilda tanga takutorara saka takurara kudaro mwana mudiki mumwe wacho ane 10 years akangotanga kuruma mazino achidedera achisheka akutoti ndiri kupindwa nechando saka ini ndakabva ndatora mwana uyawe ndabva ndakuti ngatinamati ndandabva yanga iri sandi yacho ndabva kuchechi saka ndanditori nehosho dzangu ndobva ndatotarika ndite sei ndinamata ndobva ndatopfeka dhirezi rangu pandiri kuti ndinamata chechipemi inini ndakakurira muUnited Methodist ndakazotongoendawo kumapostori ndichitsvaga rubatsiro ndichiti pamwe ndikaendawo kupostori ndinonoita sei ndinobatsirwa asi ndakazoti ndauya kunoku ndakangonzwa ndichinzi hakuna kwaunogona kutiza uchienda uchinoti chechi Mwari mumwe chete
saka ndakaenda kuchechi svondo rapfuura iri. Saka mwana uya pandakamuti ndimubate kudai ndakabva ndahaka zvaiita chi mwana uya ini ndakutodonhawo pasi. Pandiri kudonha pasi ndo pandakatanga kunamata ndibva ndatanga kurutsa. Ndichipedza kurutsa ndo pandakangonzwa izwi raiti simukai mubude muno. Ndo pandakabva ndasimuka ndakapfeka hembe yangu iyoyo. Ndichibuda padho ndichibva ndanzi kana uyu wemubhaibheri akanzi bata mupendero wehembe. Batisa vana vako mupendero wehembe mufambe muchienda panext door. Vatafamba tichitoenda kwambuya ivava kwetakazoraro. Mbuya vaya ndo pavari kuti mangwana makuseni makuenda kunotora hembe here zvowati iwo uruda udini uruda kuenda kuHarare kwana tete Tilda. Vana vaya vakati isusu hatisari. Takutoita sei? Takutoenda newe. Hakuna kwatinosara tichisarira zvinhu zvakadai. Pamba pane vanhu. Akaapamba pane vanhu. Mbuya vaya vachichande pamba penyu ndinoita sei? Ndinokubatsirai kutora hembe dzekuti muchinje. Vandati haina handisi kuendapo. Ndakangonzwa mwoyo wangu uchiti ndisasvikepo. Ndo pavakazotondiudza kuti unoita unga iwowo futi saka uchinzi wakangwarisa. Nekuti ndandatokurotera hope vanhu vakakumirira pamba ipapo vachikuti tipe ring yedu. Saka pandiri kuvaudza zvefoni ndo pavari kuti ko iwo foni yacho iyoyo asi mari yakavabatsira kutenga foni ndiye murume wekusouth Africa. Ndikati ndiye murume wekusouth Africa nokuti pandakaenda kuSouth foni yangu yakabva yangodzima ndiri South Africa. Achibva atichiwedzera mari utenge foni. Hanzi chii chakashaikwa paya kanga vari kuningi mene. Chii chainzi chakashaikwa chinyi? Handikona kuzvidaidzani zvonzi zveiko zvaataura zvimbaita sei? Zvaataura kuti zvakashaikwa muchimbiro zvei? Pakashaikwa mitsara chakadzara. Mitsara yavaiva vakavhara kuti vasakwanise kutaura navo. Saka mitsara iyoyo kana munhu achingavhara mitsara ine chingwiro kwaari haachakwanisi kunge achitaura nemi. Saka mitsara iyoyo ndo yavari kuti vasvika kuwireless vakazongoshaikwa zvese zvakangodzima pakangosarawo vamwe vanhu vanga vakadzima vanga vakavhara. Asi ava veukama vanga vakavhara ava zvingwiro zvavo zvose panga pasisina kuratidza kuti hazvisina kuvhara. Vachingobuda pawireless ndobva zvavhurika ndobva zvadzoka zvekare. Mwanangu, kanga vakatarira uchiti uri kufamba chisingadi chakanaka chinogona kufamba newe. Asi apa nditoringidza kuti murume wako nevamwe vake vanozivana panyaya dzavo. Kana iwe wasvika vanhu vachihasadza vakamira mumusha mavo unenge uchinzi ujehosa dzavakaita sei? Zvino zvakakona. Asi chinhu chekutanga ndechemumusha wakakurira. Ava vakazopindirawo nekuona kuti mukana wedu wakazara. Hakuna muvengi anonoroya mwana weparutivi apa pasina weukama hwake anenge ari mberi. Nyangwe munhu akafa kunzi kwaiwa munhu kumarinda. Hakuna munhu mutorwa anonovhura rinda remutorwa. Kunotanga hama yake ndiyo inotanga kuvhura rinda iyo kuti vatorwa vazoye vadi. Naiye wacho anenge aiyawo pake ndiye anototanga. Ndani kuti wedzinza rako ndewedzinza rako. Hama yako ndiye hama yako inoziva dupo rako. Ichiziva dupo rako inovhurira mweya ipi? Hongo chero uchinzi iwe unonzi une zvauinazvo chimbotanga wabviswa mhepo dzavakapfekedzwa. Nekuti hatigoni kuti ipapa tinogona kudaidza mudzimu zvokwadi tikadaidza zvimwe zvinhu pano chikwambo chikati hoto ipapa. Hakuna mudzimu kana uchizonzi unawo tichauona. Chinhu chekutanga tanga vakumurwa zvavakapfekedzwa kutanga. Musoro wako uyu utange wagadzikwa zvinhu zvese zvitange zvaita nyora dzavakatemwa dzitange dzapera. Iwe wakatemewa nyora kare kare. Hadzisi dzanhasi dzavakatemwa ndo dzinopa kuti wanyatsowirirana newe kuti paunofamba pese vanotevera. Pavanoenda pese vanotevera. Hakuna kwaunoenda kwausingatevera. Vanenge vainewe. Pandaitokwira bhazi sekuru kunokwirirwa mabhazi.
ndakatoti ndichifamba tiri kutoenda pabhazi ndakatoona murume yeye wekusouth africa yeye akatomira pabhazi akaita so papa ine bhazi raTip Trans saka yanga ari padho akatarisana nekwataibva kudai achisvika isusu tichida kutoti tisvike zvakaita apa pedho rebhazi iye anga asisipo anga papa sistori namunhu mwana wangu achisvika ipapo zvikanzi naye mama muri kudarikira padho sei ndikati unondibvunzirei kuti ndiri kudarikirei padho sei zvikanzi nekuti dho ndeiriri ngatipinde mubhazi ndikati aundidirecti mubhazi rekuita sei rekukwira iwewe ita yako ini ndoita yani ndoita yangu mwana uyo akangonditarisa kudai ndikati asi uri kufungidzira kuti handina kukuona ndakuona kare kare kuti uri kuda kundidirecta bhazi rekudini rekukwira wasvika nguva yekubva kusouth africa iwewe mwana uyo akabva angoita so kubva atondisiya ndichidarikira vandatofamba ndichifamba vandanzwa huta yebhazi ratakazoya naro bhazi iroro robva raridza huta vandacheuka zvikanzi saka maakuda unokwira iro bhazi ndikati ehe iro ndakunodini ndakunokwira nani nemwanaka uyu mukuru achindibvunzo tobva tatosvika bva tatodini bva ndatogara ndabva ndatokwira mubhazi mwe ndiri kutokwira mubhazi muya bva tatodini bva tatogara vakatanga kutukana mubhazi vana ivavo koti iyowe ari pano kusvika bhazi rese vanhu vakati kona imi zvaita sei ndopandakavati muri kuitirei zvinhu zvakadai bva ndachivati iwewe chiuya ugare apa mumwe wacho akati kuriri chiuya ugare pandiri mudiki uyu ngachienda kupi ngachienda uko ndokungodini kufamba kwatakaita ya mukutaura nyaya yakanaka mubvunzo wangu iri pakuti ima hamuna hama hama dzangu dzese dzakandiramba chikonzero chii ana baba vangu vakati isusu hatikwanisi kukutora nekuti wakarerwa mumusha maana sekuru patafamba ana mai vako vapupura nemuromo wavo kuti zvinhu zvese zvatakaita apa ndezvo mumusha medu saka ngavabvisi ndokuti tikuisawo mumusha medu nekuti hatigoni kutora zvamambotaura kuti hatigoni kutora chikwambo chemudzinza revanhu tounza mudzinza redu chikwambo ichi ngachibviswe chidzoke mudzinza mani macho iwowo sara usina chauye nacho ana sekuru vangu vachibva vato isusu hatikwanisi kutogara newe nekuti iwewe uri mwana weuku saka zvauri mwana weuku zvinhu izvozvoenda nazvo kana muchida munonokatanurira kupi ikoko ana baba vangu vakati gara hako mustreet hatikudi ana mai vangu vakati gara hako mustreet nesu hatikudi vana mai venyu ava nana baba wenyu havana kuzvarawo iziva madzikoma ana hanzvadzi madzinin'ina vana sivava madzikoma vakazvara vakatoshedzwa mudare rekwamambo vakati nepamusoro kutambura kweya kwangu wamuri kuita ehe vamambo akatoti uyai mugare madzinza iri uku tiite sei titaurirane ana sekuru vangu vakatopindura kuti mati kutaurirana nemwana anonzi Fortunate hatitombomuzivi isu mudzinza medu hatinomborera munhu akadaro isu hatimuzivi wetaizati manzwa iri mubvisai vana sekuru mubvisa vana baba wenyu mubvisa namai venyu vavo wavakaberekawo vana munotaurawo nawo here vana vavakabereka mai vangu inini takabarwa tiri true tiri vaviri mukomana iyeye akatonzi namai vangu ngaandibhuloke asataure neni nekuti ndinozomuudza nyaya dzisingadini dzisina basi abva andibhuloka mubvunzo wangu musati maupindura makazva kwamuri vaviri mupamenyu asi pachenyu hamugoni kuwirirana here muri vaviri hatiwirirani chikonzero chii aini ndakatombochitsvagawo kuti chikonzero chii nekuti mwana iyeyeka toda munhu anotaura chokwadi ndati chikonzero chii handitoziviwe ini ndinotongoonawo nekuwanda kwakaita dzinza rese vachiziva kuti muri kuchengetwa kwasekuru kana kwani vana ivavo vakaberekwa nevamwana hamuna here vamunokurukura vana vandinochemera nhamo vana sekuru vatoriko vandinototaura chii vandinotaura navo vana sekuru kokwenyu kwedu inini handina kana vana vavo kana vana vavo handina vandinotaura navo munovatsvagawo here ndinotovatsvaga nditori neni manhamba avo ndinotovatsvaga ndinototaura navo asi vakatoti isusu taudzwa nababa vemusha kuti tisataure newe nekuti iwewe uri kumadzisekuru ako ndokwauri kutongwa saka dzinza rese redu isusu ana baba tanzi tisaite sei tisataure newe ndikanyatosvika ndichiti ndokumbirawo kurara pano nhasi vanoti kukupawo hangu pekurara asi hazvifaniri kuita sei
kuzikanwa. Saka mimi ndoda kumbonzwa kuti nhoroondo yenyu yekuti mimi ndambonzwa wangu mashoko kumuchitaura kuti pamba pandaigara handina kusvika. Pamba pangu pandakavaka. Hamuna kuita sei? Handina kupasvika. Hamuna kupasvika. Nezvikonzero zvekuti mimi pamwe maiti pari kuuya zvinhu kati pari kuuya zvakati. Munenge mumbochigara pai? Nezuro. Handizivi. Tanga tiri pamba kuswera nezuro. Kuswera nezuro pamba pachibva pasvika kungoti panongosvika zvinhu asi tinongoita sei? Tinongorara. Saka patakabva kwamambo mai vangu vakanditi kuti ugone zvinhu izvi unofanira kuti ubve pamba pauri kuita sei? Pauri kugara. Nekuti nhoroondo yese ndati ndikuudza uri mwanangu wangu ndinoiziva zvinhu zvakanotorwa kwatinotoziva kwazvakanodini kwazvakanotorwa saka zvinoda kunzi zvidzoserwe. Saka iwe ukaramba uripo ndiwo wakapihwa zvinhu izvi kuti uite sei? Zvigare pauri sekutsanangura kwamangodiniwo zvenyu kwamangoita. Saka inini ndiripo pamba apa kuswera nezuro ndopandakafonerwa natete Tilda. Tete Tilda vachindifonera ndopakabva patanga kuitika zvinhu zvese izvi usiku kusvikira tabuda mumba muya kunokumbira panext door kuti tirare. Makararawo zvakanaka kwamakaenda? Aiwa, takarara zvakanaka. Takatomutswa mapast 4 kuti zvamati muda kukwira kombi yekutanga. Ko pano marara sei? Aiwa, pano ndarara zvakanaka. Ndatorota hopedzo ndatorota ndiri pano. Titsananguriri. Ndarota ndakarara ndiri panapa. Ndarota pauya sekuru vauya. Asi sekuru havabva vaita kunga vataura neni. Zvikanzi mwanangu ndoda kuti ndiende kwawakasiya mapatapata ako. Handei. Sekuru vachibva tafamba tichibva taenda pamba pataenda. Asi pamba pataenda tanoona murume uyu weku-South Africa uyu. Sekuru vai vachiti tora mapatapata ako apo. Ndichibva ndaenda panga paine mapatapata ndichimaita sei? Ndichinhonga zvandanga ndichiudzwa nani nasekuru. Saka sekuru vai vabva vanditi iwewe zvawanhonga mapatapata ako ngatichiita sei? Ngatichiende. Tichibva taita sei? Ndibva ndaita kuti ndifuratire ndiende kudai. Pavharanda patati chibuda napo papa chitonga pane hembe dzakahemwa dzechikadzi dzanga dziripo. Ndikati sekuru akatounza mukadzi asi zvinhu zvanga zviri mumba umo zviya zvemaona pamasofa ndezvangu. Zvikanzi aiwa inini ndamboti utore mapatapata kuti tiite sei? Tidzoke kwatadini kwatabva. Murume uyo atabva tasangana naye ende atitarisa akatsamwa. Anga akatsamwa zvisingaiti. Saka ndiyabva yapera iyi. Ndibva ndati rega nditi futi ndapinda mutoireti ndarara. Ndobva ndarota ndiri mugomba rakafanana nemba ineyi asi ranga riri gomba risina uyu. Asi kudzama kwacho kwakatoita unga imba ineyi. Pachibva patumwa vanhu varume vauya asi ndandine mwana wangu mukuru. Zvikanzi tauya kuzokubuditsa mugomba mauru. Saka vabva vanditi totanga kubatani iwewe kana mwana. Ndikati tangai mabuditsa mwana wangu. Mwana wangu haana kunetsa kumubuditsa. Vangomuti hunza muoko wako kudai. Varume ivavo vaipihwa pamba ino umwe murume aivapa instruction aiva direct vabata muoko vato dai gumbo vabuda. Saka panga kuda uchibudisa inini ndada kuti ndidai zvichiramba kuda kuti ndidai zvichiramba. Zvikanzi honai kaimi munhu uyo tomuita mabuditsirei nekuti honai munhu mukuru saka tomubuditsa sei. Zvikanzi itai kuti atsike apo pakaita kakuvhurikira obatira kudai umwe wake ochimubata muoko ochimuita sei? Ochimudhonza. Ndopandazodaro ndibva ndaita sei? Ndibva ndabuda ndibva ndatobatika. Saka moti hamusi kuziya pamatsika? Ndatozviona kuti panapa ndarara zvakanaka iyi. Moti hamusi kuziya kuti muchayambuka? Iwo pedze kuyambuka dzatowambei paina hamusati mandiona. Inini hanguziye zvinhu zvakadai vazukuru izvi. Zvinhu zvakadai izvi sekuti munhu anotaikiswa njere, munhu anoteverwa nezvinhu, munhu handidi matatu. Munobadzoka pano manje. Handidi matatu nekuti nhasi asweri pano mhara. Kungogara badzi kuhyasa dzakagara pano. Haana kufambira kuzohyasa dzavo. Kungogara badzi achiswera muswero wese wezuva akagara pano. Azvigoni. Ndofana kuswera ndakumura zvese izvi. Izvozvi. Nekuti hatingati vanhu mararamiro yakadai. Washaya pekugara. Mhepo dzakati newe. Murume wacho hauna. Unobwanani kwanokurwa dai mwanangu.
ungani chiona chimbiro chako chakanakisa chose hachina kana murume anoshora kana nemudzimu chayo ndatoposa ndakuti hande kuda zvamweni ndatombosa ndadaroka pandazonzwa mhepo dzese dzindikati ndimomira ndipotanga ndashandira munhu kandashandira munhu ndokuti ya ndakukuda iwe ndozodhonza sadzu nemararani naro musha ya ini ndinozvigona kai kudhonza sadzu nemararani zvogotadzani ndendapedza angu basa ndikutoseka zvombo rinenge dambi kati chitaura senhamo asi ndikutoseka zvombo zvinhu zvakadai hazvitori nguva kazvo mazuva maviri ndapedza kana zuva rimwe chairo chairo mbuya munopona muri kuzvinzwa ende uyezvo ndoda kuti mudzorere kune anenge akakuitira izvi anzwa kuti zvinoita sei zvakwavari zveya zvokuti munoteerwa kwese kwamunofamba kuno hakungoteerwa kwevi kuno ina handisinganga ndiri svikirini vanoenda kunganga vachikuteerai kwete pano handisinganga ini mbuya ndiri svikiro nganga ndo inoti muzukuru wafambirinyi kana kuti inombotanga yati shumba enda unonzwa matare emunhu ouya uchindipangira ina handipangi kwitsutso nemunhu mutemo wangu kudai ndakavadzidzisa vese vari panao kuti kana munhu akataura kuti anoda kuya kuzondiringira regai kunzwa nhamo dzake handinei nadzo regai ndizodziona ipapo vauye ndozvandinoita ndingopedzera namauya kudai ndoda kunyatsoziva kuti chamakapfekedzwa chii ndoda kunyatsoziva kuti vaimbokuitirei izvozvo hama dzenyu dzichakutsvakai zvakare mune basa rakawanda ramuchashandwa kuti mukwanise kuzopona mazvinzwa pari zvino musazvidya mwoyo muri pamusha mazvinzwa musazvidya chinyi tambanukai chaizvo mugobatsirwa zvakanaka mugopona hakuna mudzimu unodambura mberi kuzvikusiya mwana achingotsungaira nenyika isi izvi zvandatotaurwa kuti vakutodzungaira ka vamwe vadai vanga vasina kuenda neiko uya handiti munhu anga achingondendereka nevana achingofamba nevana basi sekuru nekuti ndinonzi kuswera nezuro mufoni mangu makapinda meseji yakapinda mufoni meseji inini ndakazototaurirawo mwana wangu mukuru ndikati hona iwo meseji iri kupinda iyi meseji yanga yakanzi meseji yanga yakanzi iwewe tatenda handingatambisi nguva yangu kutambisa nguva yangu pauri wapedza iwewe woti haundide ndati ndinokuda wazvinzwa here ndipindure saka inini handina kupindura mba ndaratidza mwana wangu zvikanzi nemwana wangu mama musapindure meseji idzi takadzidza kuchikoro ndo zvinoita masatanisti imimi mukatosendawo muchitaipirana nemunhu iyeyuyu ndokukuitai sei kukubata iko ari kuita ndikati ngandiziye kuti ndiani nekuti nhamba iyi handiizii saka pandakada kuti ndifone nhamba iyai nhamba iyai yakabva yatozvisevha mufoni kuti sekuru nhamba iyoyo ndabva ndarara kudaro ndobva ndarota zvichinzi wati ndisekuru havasi sekuru asi munhu aisa meseji yekuti haangatambisi nguva yako pauri murume uyu wekusouth africa uyu sekuru ndo vakatanga kuisa mhepo uyu auyawo kotutsirawo iwewe wafanana nekuti uri toireti yekuti munhu wese anoita sei anopinda ndo zvawaita sei zvafanana ndobva ndapatika dzadza kuma2 pandakadzoka kuti ndirare ndichibva ndarota pakunzi enda kuseri uko ndo kune toilet uko saka pandakasvika kuseri kwemba kuyekuyi ndakasvika kupinda mutoileti muye toileti iya yatovharwa yatonamwa makutoratidza kuti hamusina toileti ndikati zvekusina toileti zvikanzi ichienda kupi vamwe vakadzi vanga varipo zvikanzi ichienda kupi toileti ndo yatinopinda iyo enda ndikati ini ndaona yakadini yakavharwa chibva ndapatika saka nhaya mbuya
upedze nyitobodzinzwa imimi kutatarika kwese pamuri kuita amai venyu nevamwe vavo pamushamba makavaonekawo here kuti ndichambotaramuka vakuru vei kuenda kunogara ana mai vangu ndo vakatondibudisa mumusha mavo mana sekuru mandakarerwa zvakadai nekuti musha uno ndewaana sekuru tese takadai vedu wei mwana uyu hatichamudi mumusha medu uyu ngaachienda kupi kudzinza rababa vake chikonzero hatichadi tachengeta zvaita sei zvakwana bhasera redu radini raita rataida saka taakumuita sei taakumuendesa ndoshona yavakataura mbune kuti isusu kuchengeta kwatakaita tinomuchengeta nebhasera vanonozvionerawo mberi echienda imunovapa tavapa bhasera nekuti vaida kuchengeterwa mwana kwete guhwa kutonyatsa kutotaura vanhu vese vakazara kudai tinomuchengeta nebhasera ibhasera saka kwatakazoendawo ndichiendawo nekuti ndakakurira muchechi takasvika ndichibva ndatsanangurirawo vakuru ndikati ndakuyawo pano vakuruwo ndibatsireiwo kuti nditaurirane naamai vangu kana paine pendakakanganisa vakwanise kundiita sei kundiregererawo kuti zvinhu zvisauye zvakawanda pandiri. Mai vangu vakauya vakadaidzwa vakasvika baba vaya vakati achimbobudaiwo panze ndobva ndati andokumbirwa hangu kugeza nekuti ndaane 2 days ndisina pekugeza. Saka ndiri kugeza ndakangozwa izwi rakati ndakuti uye munomu uite sekunga uri kugeza asi ndoda kuti uvhure nzewe unzwe zviri kuita sei zviri kutaurwa. Saka mai vangu vaiudza baba vaya vachiti ndauya zvangu pano nhau dziri pane mwana uyu tinodziziva asi takatoungana vedzinza tikatofamba tikatoudzana kuti tikazvibvisa tozviisa kupi. Saka zvatingu zvati zvitongori panapaka ndezvekuti izvo zvaakuuyawo mumasaidhi izvo zvaakutouyawo kutonotibatsirawo kuti mwana uyuka zvichiita sei zvichingoita kuti achidyika nekuti gona rababa raakudaropa. Saka tati tichionera pamwe. Saka tati tichita sei tichionera pamwe. Zvikanzi saka imimi gona renyu iri rinoda ropa rozoita sei. Zvikanzi aiwa tikambotora umwe handiti muri kuona kuti 4. Saka tikatora umwe poita 5 years. Tozotora zvoumwe kusvika twese twaita sei. Manje atovhika kuti tisatanga kutora ututu mukuru uyu nekuti uyu ndiye wetinofanira kutanga tatora nekuti akangwarisa. Ameno kuti maonawo sei chii chiri paari nekuti kundoda kudai atorota kuda kudai hapana rinoitika raasingaiti sei. Zvese izvi zvekuti takatora chikwambo kwanhingi nezita rechikwambo chakatorwa anotoriziya. Saka tatotambura isu nekuti isatitozivi zita asi tinongoziva kuti chikwambo chakatorwa kwanhingi. Asi ari kutotaura kuti chikwambo makatora anonzi Nhingi mwana waNhingi zvikadai. Saka hatichazivi. Zvikanzi ko imimi maikura naye musingazivi here kuti ndozvaari. Zvikanzi munoti dai akanga ari izvi makore ese atakamurera taizozvigona here kuti tiite chi bhini rakadai. Zvikanzi saka ndoita sei. Zvikanzi aimi chingomuudzai kuti enda unonamata zvichapera ngeminamato. Baba vaibva vanditi pinda mwanangu. Zvikanzi mwanangu vabva vanzivo vabudawo kunze ini ndadino ndasara. Zvikanzi mwanangu ndoda kuudza chokwadi zvinhu zvemumusha menyu zvakaitwa mai vako vanotozviziva ende zvaakudaropa. Saka iwewe dai watonamata kunamata chaiko kuti Mwari akusvitse pane munhu achagona kumisa kuti zvinhu zvidzoke kupi kwavari nekuti chiri kudiwa ndiwe nevana vako muri 4. Asi mai vako vanotozviziva. Ndikati zvikanzi mazima imimi maziva sei ndini ndiri kubvunza. Zvikanzi ndaziva nekuti igona raakuda ropa asi munhu akapedzisira kudyiwa mumusha menyu uyu makadya asikadyiki amisa kuti vemakadya vakaita sei vakakwana.
ndikati ho zvikanzayo zvendataura zvakwana. Mai vangu vakabva vati vabva vanzipinda ibva vapinda. Zvikanzi nini kumba kwangu handitombokuri kumba kwangu nevana wako. Uchafamba uri musango. Wow, munhu wakasira vana wako bva utanga kupenga. Anzi pakaita noise. Kusvika isusu nevana vangu vaya takangoita sei zvedu. Takaenda kumba kwekwe. Tichisvika kumba kuya uyu wandakachengetesawo vana wandaibhadhara musikana uyu. Musikana uyu akatohakiranawo nemhepo idzodzo. Ndiye atodya nemari yabva kumurume weSouth Africa, nehembe dzabva kumurume weSouth Africa, nehembe dzaitengerwa tuvana inini ndisingatozivi, dzaisvikira mumaoko emukadzi upi emukadzi uyu achipfekedza vana. Ini kusvika kwandaita ndikati ndaakupisa zvese. Ndakatora zvese ndikapisa chiwanzi chese ndikapisa ndokuzototadza kuparara. Musi wandapisa iwoyo ndokutadza kuparara. Hatina kana kuparara. Kusvika nhasi ndapano pamba penyu pano sekuru. Imi pamaichengetesa mukadzi uyu vana maida kuita nezvii? Ndinogara kuBotswana ndokwandaienda kunoita sei kunoshandira kubasa. Ndokubasa kwandinoshandira. Saka ndakatsvagawo musikana kuti hapana waira anoziva munhu ari kuda chii. Nanhasi ndokwamunotoshanda? Ndokwandakatobva ndiri, ndokwandinotoshandira, ndokune nehembe dzangu, ndokune zvinhu zvangu. Basa richitoriko zvaro? Basa ritoriko. Nemba yekutogara itoriko. Ndokusiri kugarika? Ndokwanga kusitori kugarikika ikoko. Kusvikira ikoko ndabva ndikati pamwe ndikauya kumba kunoita zvakanaka zvinhu zviya zvadini futi. Ndinonga ndakusvitsa mwedzi manje. Saka muri kuti kuchine basa iro? Aiwa, basa ririko. Uriko? Basa ririko. Inini ndinozvishanda. Ndinoshanda zvakangofanana nekuti ndinoenda ndinozvirimira mavheji angu ndega. Munoita nezvinya sonitsana? Ndinoisa nzwara. Ndinoisa vakadzi zvinonakisa zvezvi zvekuti kana sekuru mondionaka ndinonga ndakawedzerera kamaziso kuti ndinyatse kukuonai zvakanaka. Ndamboti ndakudiwa pari. Aita zvauya zveke. Ndangori. Ndamuchongori takakudai. Zvekuti ndikazviisa zviya sekuru ndikavhara zvamuri kuona izvi. Munoti ndaona kamurungu. Chokwadi vakasvika. Chokwadi. Ndichatokutsvagira murume anokuroora. Dambudziko rapera zvara ndinoorwa. Aiwa, nditsvagirei sekuru ndokuti ndiziye kuti ndauya pasekuru. Dambudziko rikapera munhu akutopinda mumba. Ko dambudziko rinenge rapera zve. Mondichatisa sekuru. Aiwa, mukadzi akasvika sei angagara asina murume. Aiwa kana. Aiwa, tinokutsvagira varume vakazara. Vanopera vakazara. Ochengeteka zvakanaka. Nevana vako vatatu ivawo kutopinda mumba kupinda mamburi ko takapinza vangani mumamburi. Kutoroorwa togara zvakanaka. Ndichakushanda muzvikuru. Aiwa, tinotenda sekuru. Iwe ninge unonzani iwe? Ndoitwa Frank sekuru. Frank. Ndiani iwe? Ndiwe zita rako ndogona kudedza iwe? Nere iwe? Ndinoera Chuma. Kwai. Ukadaro ndatakuwirirana ini mazita akadai handikoni kumadedzeni. Handikoni kumadedzeni anondinesa inini. Vanhu vajaira kukurukura vachiziva kuti kwashumba unoenda robati basi. Udza vanhu kuti ndivani iwe. Alright. Muri yeZimbabwe inini ndoitwa Frank kana kuti Chuma sekutaura kwazvaitwa nasekuru. Ndinoshanda namukoma Robert. Ndekuti vazive. Iwe pamwana womubvunzo. Pane zvinhu zvowazvinzoka. Semunhu anoziva basa rake. Ndiwanzwa zvaari kutaura. Ndizvozvo sekuru. Umba mubvunzo. Ungangotadza kubvunza. Isu tinobvunza. Iwe wobvunzawo. Imi zviri kudini. Handizvo zviripo. Aiwa, ndinotenda sekuru. Aiwa, ava vanonzani mauyana nezve. Mumwe ndiani? Ndinonzi Eliza sekuru. Iwe ndiwe wakumutaurira ka? Aiwa, ndizvozvo. Wandafamba naye anonzi Elizabeth Nyaguyo muri yeZimbabwe. Tese tinoshanda namukoma Robert. Nakuti vanhu vanozondibvunza. Ndizvozvo. Koime sekuru ndiani akatora zvimwe imi. Akomana. Ndi vanhu vaRobert ka vana vedu tese. Hapana vana vedu tese. Ndizvozvo. Hapana chakaipa. Iwe ita basa rako. Mwana ndiwo muri kuona. Sununguka izvenyanzana Eliza nekimwe mune here imwe. Tinoera Tembo sekuru.
pamusoro isekuru timbobvunza muzukuru wenyu mama tanzomutsanangura kuti makakurira kudivi rekwana sekuru tinoda kunzwisisa kuti chakaita kuti musakwanise kuendeswa kunogara kumusha kwenyu chaiko kunozvarwa baba chakanga chiri chii? Inini sekuti ndazokurawo ndakubvunzawo kuti kuona yambuya chii chakaitika. Vakanditi iwewe pawakazvarwa mai vako vakaita nhumbu, vaine nhumbu yaane 7 months. Vakazonzi sei baba, kureva baba vamai vangu, sei musi kuendesa mwana ane nhumbu yakakura kumuridzi wayo. Saka hanzvadzi yamai vangu ndiye akazoperekedza mai vangu kupi kudivire kwa baba. Vachisvika ikoko baba vaya vakabva vati mandunzira yenyu munhu, ini ndinofambidzana naye asi nhumbu haisi yani, haisi yangu. Saka ambuya vakati aiwazve isusu muno tinobva guhune. Saka isu zvatinobva guhune kudai usanetseke zvako mwana komana wangu. Chokwadi chichabuda pacheni kuti mwana uyu ndewe pano here kana kuti haasi wepano. Mwedzi 3 chete aiwa muroora gara sadza tinokuita sei? Tinokupa. Saka mai vangu vakagara, nhumbu yabara. Hanzi handina kuyamwa, handina kuita tsvina inoita mwana yekutanga iya, handina kudonha guvhu. Hanzi dumbu raakuzvimba. Hanzi mai vangu ndokushedza ana mbuya veparaini kuti uyaiwo zviri kuno mwana akudini akufa. Hanzi vanhu vatogarira vakuru kuti ngerai tichigarira kuti umwe wedu haangaitikirwi nechiitiko ichi. Hanzi mai vako vakandishedza mumba, ndambuya mai vababa vari kunditsanangurira. Hanzi vakati mai vangu vakati kana zvazosvika pakuti zvaakuda kuuraya mwana unazotaura. Saka ndakushedzai kuti nditaure. Asi mwanangu handikuudzi zvakataurwa nekuti uri mwana mudiki. Asi kana ndikafa nyaya idzi dzikaramba dzichinetsa usazotye kuudza vanhu. Unozoudza vanhu kuti mbuya vakasei vandiita sei? Vandiudza nekuti ndichazofamba newe kuti chokwadi chese chizobuda pachena nekuti haungatamburi. Saka pandakazobvunza kuti ndozvandaudzwa nani naambuya, vanhu vese vakati akatosiya achenjedzwa. Zvakadini zviya zvakaitika. Hanzi ndokuuya sekuru baba vamai vangu ndokutora $10 tsvuku iyeyi nemagesha 2 ndokupa kune ava vachengeta 3 months dzenhumbu. Mazvita mandichengetera mwana wangu, saka ndakupa igupuro iri. Inini mwana wangu ndakuita sei? Ndakutakura ndokuenda kwatakaita. Sekuru vakazofa ndagrade 4. Baba ava vakazofa ndagrade 6. Zvinhu zvanga zviri zvakareruka. Kuzobvawo ikoko form 1 aiwa zvinhu hazvisina chakanakira chimwe. Kusvikira mbuya vandazosara navo kusaidire kwaamai vakatostroke nekuda kwenhau dzangu. Mbuya vachitoudza vanhu vachinzi muri kufungei? Vakati ndiri kufunga mwana wangu uyu muzukuru ndikafa achaita seiko. Kusvikira mbuya vakastroke, maina stroke. Pavaida kuti vaedze kugadzirisa zvinhu nevana vavo vaitukwa, havanogona kuzvigadzirisa. Mbuya vaikwa kutostroke, mbuya vaikwa kutongofa. Vakadini? Vakadaro. Ndakazongoona ndatizirawo kugoromonzi uko ndakutoregerai ndichiita sei? Ndichinowana pekugara nekumba zvekuti ndaaka munhuwo pamwe ndinonodini nambisirwa ndiri kutonotutana nevana vakuswera vakabata hembe yangu ndiri pano. Kwekuenda havasisi dini? Havasisina vana vaya. Chakabatazve ndechakabata inini. Saka vana vanoenda kupi? Nekuti chakabata inini ndo chakabata nevana. Hakuna kwavanoenda. Ndototaura nana tete vevana, ndototaura zvese tinotodini totopedza makoti muroora makoti. Asi anozoti mwana ngaauye. Zvaita mbuya kuti sadza ndinokupai zvangu. Zvaita sorry sekuru. Zvaita sekuru anotoshaika. Ndo chakaita kuti ndibude mudzinza rekwana baba kuti nditadze kugara. Panga paine kutaurika. Sekutaura kwamboita sekuru kuti mumusha wakakurira mwana mune ushereketwa hwakaitiwa. Asi vanhu vairava vanoita sei? Vanoziva. Ndofunga manzwa vachitsanangura kuti amai nyakubereka nemurume wandiri kuona akapararawo. Vanhu ava vanoita sei kana manzwawo vachitsanangura? Ndazwa zvakare sekuru vachitsanangura kuti dzimba chaidzo sevanasikana dzinogona kunetsa. Ini ndanzwa vachitsanangura zvakare vachipatsanura vana vamakazoita imimi 3 ava kuti 2 vane mutupo wavo nemumwe chete uyo ane mutupo wake.
ndoda kunzwisa pavana vaviri vekugoromonza vandanzwa muchiti ndo vamakatanga kutizira kwamakaenda. Chakaisakisa kana kuti mhepo yakapinda pakati penyu nemurume wenyu chakazoita kuti muti rega ndisimuke zvakare ndiende parelationship kana kuti pawanano yepiri, chakanga chiri chii? Ndinotopinda murelationship zvekuti ndega ndinototaiwa ndamuwana. Asi akuti akunoroora ana mai vangu havabvumi. Nekuti idzinza rekwana amai randakakurira. Saka pandinosvitsira ambuya shoko kuti ambuya kwane muzukuru ari kuda kuuya kunoita sei kunoti abvise kahukwati. Vanobva vatanga kudzifambira kwana amai ikoko, kwana baba uko shoko harizotodini zvobva zvatoparara. Ndototi murume ari kunetsa, murume ari kudai, murume zviri kunetsa, murume ari kuti handingagari newe pano. Anongogona ngosvika utoti ina ndigari nevanhu vasingaroorwi. Enda unogadzirisa zvinhu zvekupi zvekumusha kwenyu. Pandinodzoka vototi chigara pano, uyo anopenga. Ndapindazve mugoromonza nditi ndadanana. Murume zvazodai vati akuda kuroora votodzifambira vega. Zvakaitika ka4 vachidzifambira mumusha wana mai uyu kusvikira iye wavanga vazotondipinza mune hanzva dzinobata iyi murume kuti futi kunoroora. Akatosvika kwana sekuru vangu, ndada mwana wenyu kune vamwe manje, uyu handina kumuendesa kune ava, ndakamuendesa kune vamwe ana sekuru vakuru ana mbuya. Ndakunoda kunoroora ana sekuru muzukuru ndamuda. Zvikanzaiwa zvakanaka, kana wati udo mudini zvako udo muroora, tochizonzwa newe wauya waita sei wagadzirira. Ndo patakaenda kakusauthi ndokuzotenga nezvinhu zvese izvi zvazodyiwa mari yazvo nemusikana webasa uyu. Takatogadzirira kuti tamirira unodini kunobvisa mari. Zvataura sekuru zviya vachiti hapana muroi anonopinda pasina hama yani. Avo vaitowa havadinini mumusha mavo nekuti ndinofumura dzinza. Ava vari kutowa hatidi kuti aite sei aroorwe. Ndokuita chinhu chimwe chete, ndokugona kuvhina kwavakaita sei kwavakaita nemurume uya ndokusiyana kwatakaita sei kwatakaita. Mai vangu vakati uyu anopenga, hauzviziva here kuti kumba kwavo handiti unotozvionera wega kuti vakajoina chinhu chisina kunaka. Saka iwe unoda unogara musha wakadaro unougarira chii? Ndakati mama, hapana musha usina zvawo. Ini handiri muri kutoonoti ndinowo zvangu, imi munowo zvenyu, uyu anowo zvake. Imimi mazomira sei kuti mungonzi imimi mama ndimi muri kubuda panyaya dzekuti inini ndishaye zororo muupenyu hwangu. Zvikanzi ngatingofamba kumwe tinzwe kuti tinonozvibata here. Takangosvika zvakaita sekuri ina vanombondibata vangotaura vachiona variwo. Murume yeye vakangoti handisi kuda kuti zvamajaira kuti zvinobuditswa nei. Manzwa sekuru vachiti inini handisi munhu asi ndiri svikiro, handiiti zvamunoita zvekutenderera. Uya akataurawo shona yekuti inini chanditumwa kudenga ndochandakukumbira kuti mai ava zvandaida kubudisa nemuromo wangu ngazvibude mumuromo wamai. Mai ava vakanamatirwa kudai vachibva vadonha. Vakataura vega zvaida kubudiswa mumuromo wenyu wemuprofita. Zvikanzi handisi kuda kuti zvibude nekuti munozoti muprofita nhingi akati. Mai vangu akati, mai we wandigona sei pano? Ndini ndakabata upenyu hwemwana, handidi kuti aroorwe, handina chandinoda chakanaka paari, handidi zvese zvakaipa ndini ndinozviita. Kamwana kake kahombe apa ndisi tinoda kuroya nako isi. Vakataura vana sekuru enda ndinawo. Zvikanzi muri kuzvinzwa here? Zvikanzi tiri kuzvinzwa. Zvikanzi muchiroda kuramba muchinzwa here kana kuti ndichimisa? Zvikanzi achimisa izvokwana. Vakangodai futi. Mai vangu vakamuka vachichema. Zvikanzi mwanangu ndiregerere, ndakazviita nekusaziva, handichakuroi futi, chindiregererawo, chindipawo mari ndiende ndinodini ndinozvibviswa. Zveshuwawo ndakatora mari yangu ndikataura nababa vapi nababa vaya zvakaita kuti ndataura nasekuru. Mochienda sekuru mubatsiro wani mai vangu. Sekuru vaya vakatanga vachamirira kuti mai vachauya, mai vachauya. Mai vakati handiendiko. Pavasina kutoenda ndo pavakanoita wesi kusvika ndasvika pano nhasi kudai. Vakanoita wesi yekuti kugara kwandakatoita panapaka vatotadza zvavo kupinda nekuti vaita mudiki. Zvekuti kana ungorohwa hako wakaneta netawo zvako, aiwa vanosvika nekuti vanotaura kuti ina handibatwi. Kana kuchechi kwandinoenda
vakataura vega kudai vakarara pasi zvikanzi iwe wandibata sei nekuti ndandibatweni kana kuchechi kwavanoenda nhasi havapo ndavabata sei vabvunzei kumai ndozvevo kuti vaitewo vadikika sekutaura kwamaita sekuru kuti inini aiwa ndiri svikiro pamusoro isekuru. Mama, ndanzwa muchitsanangura muchiti munoshandira kuBotswana, asi kuBotswana uku makabva nekuda kwekuti kwanga kusingasagariki. Ndeapi maminimini amaisangana nawo ikoko? Kwaiwewo vanhu here nezvidhoma zvamanga muchataura, kana kuti kune zvimwewo zvaitika ikoko zvakakusumudzai makuya kunoku? ndanda kuti ndiri kuBotswana ndakagara ndaigonongoona imba yese yazara mabutterfly, ndaigonongoona imba yese yakazara nhunzi ndirimo. Ndarara ndobva ndanzi hadzisi nhunzi, zvinhu zvawaita sei zvawatumirwa zvabva kupi? Ndarara kana akurota zvabva kupi? Zvonzi zvabatanaka zvekumurumo uyu nezvekupi nezvekwenyu kwaana amai vako. Ndopatika mangwana ndomuka ndonzwa pakatanga pachiita pamarata papane nguva mapasti 12 paiuya zvinhu zvinotofamba seshiri kudai zvichitoti gidigidi sei seshiri handiti. Saka zviri kufamba seshiri kudaro ini ndaitonzwa ndopatika ndoramba ndakangodai. Saka umwe musi ndakabva ndanzi hadzisi shiri, zvinhu zvaunoita sei zvaunotumirwa. Mumwe musi ndichibva ndati inini ndaidombomuka ini ndimboona kuti shiri dzacho na6 kwatochena kudai dziri pamusoro pemarata ndidongorere ndiri kupi ndiri uko pamarata ndakadongorera ndina chandaiona. Asi kupinda mumba kudai unotonzwa zviri kudini zviripo. Umwe musi ndabva ndazonzwa zvikanzi tauya pano mumba kai ndakararaka pasaidi pebhedha pakatoya munhu abva amira pamubhedha zvikanzi tarara tapinda munomu nekuti tanzwa kuti simba raunaro iwewe une chinhu chiri mumba mako ndochinokuita kuti titadze kukuuraya. Saka tatumwa kunzi tiuye kuona kuti chinhu ichocho chii. Saka munhu iye aitaura akati ndiri chidhoma, asanga ine vana vepanext door pedu. Vana ivavo ndinovaziya nekuti vana vandinongoona. Ndikati iwewe uri kufambei nemunhu uyu ari kuti akafa kare kare. Vati ndikati uri kusekei muchifamba nemunhu akaita sei akafa. Zvikanzi mumwe wedu tinofamba naye auya kuzotitora kuti tiite sei tifambe naye, ndiye ane simba. Ndikati iwewe inzwa wachiona here chinhu chawatumwa kunzi utore? Zvikanzi nani nachendaona ini muno nokuti ndatofunga kuti une zinyoka rekuti rakadai rekuti pano ndichatadza kupapinda, hino ndapapinda nyore. Ndosaka uri kutoona ndiri muno kudai. Zvikanzi asi ndoda kuti utarisane neni, pane zvandoda kuona maziso mako nekuti ini ndandakaita so. Ndikati handitarisane newe, handitarisane nevafi. Zvikanzi tarisana neni, ndobva ndaramba. Vauya ndibata so, zvikanzi tarisana neni. Saka padho pakabva panokwa nevamwe vanhu ndichirota kudaro. Zvikanzi ende une mavhizita wena watovingwa futi nevamwe. Vaseka vaenda unovhura dho. Zvikanzi achipinda iwe sita kutobuda isu. Vandapatika. Tiri ipapo mama, pane pandoda kuenda muri mudare. Sekutsanangura kwamaita kuti mhuri yekwa amai yakauya, yekwa baba yakauya, asi pakamhenge pabuda mashoko aya ekuti isusu takarera tikarera nembasera. Mashoko iwayo mudare haana here kutaurika kana kuti chakatadzisa dare ramambo kuti vambounganidza mhuri idzi pazove nechinobatika kuti imimi mubatsirwe mbasera yaya yakataurwa yaya ibviswe chii? Ipapo pamuri kutsanangura ndakatopabvunzawo mambo ndichiti konai mambo, nekuti imimi muri mambo makundikana sei kuti muende kunotora vanhu ava kuti vagare pamwe chete? Zvikanzi chandiita kuti ndikundikane ndechekuti ndinonga ndichiti ndikaenda kunotora uyu Saturday nei umwe wacho haauyi, ndikanotora umwe wacho haauyi. Saka izvozvi ndatoshaya kuti ndoita sei nekuti ndiri kuramba ndichiextenda mazuva. Saka izvozvi izvi handichatoziva kuti ndoita sei nekuti baba vako ndiri kuvati huyai mutore mwana vari kuramba, sekuru vako ndiri kuvati huyai vari kuramba, mai vako avo vakatogara pano ndavati chimboendai nemwana munogara nei
nemwana vari kuramba. Pane ndisina kunyatsojekerwa mama, muchitsanangura ndanzwa muchiti amai pavakaita pamuviri vakaenda kumba kunova kwemunhu wavaifungira kuti ndiye aita se avapa pamuviri, kunova kwamuri kwamakazotadza kuyamwa nezvimwe zvese izvo, zvichida pamwe kureva kuti pamwe makanga musiri mwana wemumusha imomo. Imimi makazoziviswa sei kuti muri mwana wemhuri iyoyi kwatiri kutwa nababa muzuva ranhasi? Zviri kutonetsana nhasi nekuti sekuru hanzvadzi yaamai vakatosvika pekufonera baba vekudzinza kwandiri kuti ndati ndikufonere kuti mwana haasi wedzinza rako, saka ndoda kuti tiende kuma-DNA test. Saka sekuru vakazosvika pakundiudza inini kuti mwana haasi wekudzinza iri, asi inini handigoni kutaura baba vemwana nemuromo wangu, ndinoda kuti zvibudiswe nei nemapepa. Asi handina hangu mari yekuti ndiite sei ndiende kunoti zvibudiswe nei nemapepa, nekuti ndikazvitaura nemuromo dzinza rese muchanditi ndakambonyararirei. Saka ndoda kuti zvibudiswe nemapepa. Saka sekuru vaya vakabva vatora inini naamai vabva vaenda kuma-DNA test uku. Vasvika sekuru vakabvunzwa kunzi, ko imimi sekuru mauya muchiti muda kutoresa mwana matest muri mega, zvakamboitwa kupi? Nekuti imimi makafanana nekuti mwana uyu atorwa naamai vake vari vega. Zvikanzi zvinoreva kuti imimi itai zvandiri kutaura, mukatora inini chokwadi chese chinobuda pandiri, nekuti inini ndini ndasara baba vemumusha medu. Saka tora yani, tora inini. Zvikanzi saka sekuru muri kutadza here kungoudza vanhu chokwadi kuti mwana ndiye wenyu muma-DNA iko? Zvikanzi handigoni kutaura nemuromo wangu, ndoda kuti zvibude nemapepa. Zvikanzi aiwa sekuru, musaswere muchitambisa mameshini zvinhu zvakadi zviri pachena pakadai. Vavafona tatiri kwamutare, vavafona kuHarare kuti ndo situation yetinayo. Zvikanzi aiwa musavarambiri, vaitei sei, vatorei. Vatatorwa matest aya. Zvikanzi saka iwe unogara kupi? Ndikati ndoshandirawo Botswana, ndakatopiwa 7 days pabhodha kuti ndiuye kupi, ndiuye kuno. Zvichireva kuti mangwana ndinonda kudi ndakuenda kubasa. Zvikanzi saka sekuru tochizopa imimi mai mapepa. Mapepa aya atinozomaona kusvika pari nhasi. Baba ava vakutoti nemanetsero ari kuita nyaya idzika. Ndibaba vepi vadzinza randiri kushandisa. Ndaikumbirawo kuti paite mari yekuti tiende kupi kuma-test. Inini handitori na mari yacho. Ndibaba vapi? Ndibaba vaya. Inini ndobva ndakati ndakunoshanda baba, ndochinoshanda mari inini. Ndouya tichienda kupi kuma-test. Ndo pandasvika kuBotswana, ndo pachitanga kuitika maminimini ekuti inini wacho nekutoshanda handichatodini futi, handichatoshandisa. Saka zvichida kududza kuti sekuru vanova hanzvadzi yaamai venyu naamai vakaita makuna-kuna kuti muzovenge muri panapa. Vanoziya chokwadi ndivo kuti sekuru hanzvadzi yamai ndivo vakaita makuna-kuna here, kana kuti amai ndo vakaita makuna-kuna here, kana kuti ushereketwa hwavo ndo hwakaita kuti inini nditorwe ndichinzi handisiri wekudzinza ripi iri. Nekuti baba vakati ininika ndakutodawo ma-DNA test veduwe. Nekuti zvakangooma kuti mwana anosvika 40 years achimboshandisa dzinza riri kunetsa kunzi harisi riro. Tichingoramba takadaro, nekuti kunyangwe akanzi afa tisi tinotonomutora kwaanonga ari, nekuti ndewe zita riri kushanda nderedu. Saka vakutoshushika nawo dzinza rese, kusvikira dzinza rese hapana achada kutaura kutaura neni, kusvika dzinza rese hapana achada, nekuti baba vari kutaura kuti vemumusha wekwana mai vangu ngavataure chokwadi chese chavanoziya. Zvese zvoita sei zvobuda pachena, vobuditsa mari, toita matest, tosangana pakati. Hapana ari kubuditsa, ndokusvika pakugandirana kwavadinuko kwavaita kuti uyu akati namari, uyu akati namari, uyu akati ngaabve pano, uyu ngaabve pano, kwekuenda handisisina. Ko pakafona sekuru kuHarare hanti makazobatsirwa akaitwa ma-DNA aya? Atini. Hamuna. Takazotadzisa ipapo takaitwa ma-DNA asi haana kubuda. Hamuna kutobvira mapiwa mapepa acho akapiwa sekuru akazoramba nawo? Hatina kupiwa mapepa, kana kuti sekuru vakapiwa ini handichazivi. Ndopa ndachida kubvunza ipapo
kuti zvichida nhoroondo takanga tisati taiwana yekuti zvichida inini tingati muri mwana wasekuru hanzvadzi amai zitaura kwamuri kuita ndizvo ndachida kunzoti ndachida kuzobvunza musekuru kuti zvinobatana papi kuti imimi moiswa uroyi uchibva kunivire kwaamai saka patazonzoti aiwa pane kushereketwa kuti pane kuna akaitwa pakati paamai nehanzvadzi yavo zvinodudzira kuti imimi muri mwana wokudzinza kwaamai zvichida uroyi hwacho unogona nzvo wakaita sei wakazobatawo imimi mukati momune kuda kuti ropa raita sei rafanana. Inini ipapo handidi zvangu kunyepa nekuti hapana chandichatombozivawo ndosaka ndakutotsvagawo rubatsiro kuti chinogona kutoti tiziye zvinhu. Chinoita kuti tiziveka ndochekutobatsirwawo kwandakutoda kudini kuita nekuti kana kwandaive ndichitotaurawo nezuro vaitoti pakutongoda matest kuti baba ava nababa nasekuru baba vauri kushandisa nasekuru newewe chingogarai pamatest kuti muite sei muteste chokwadi chingodini chingobuda pachena. Nekuti takatarisa tiri kuona zvakare kuti mataura mukati makabarwa muri vaviri imimi nehanzvadzi yenyu zvichidudzira kuti imimi ndanzwa muchiti imimi ndimune matambudziko akawanda amuri kusangana nawo nekuda kuti hamuna nguva yekutaurirana nehanzvadzi yenyu kuti ndezvipowo zvikukunetsa mukati mekurarama ndanzwa matambudziko mazhinji anemi kubva muchikura zvichidudzira izvo kuti pakuitwa kana kuti pakufambiswa kwakaita chimina ichi mukati medzinza zvichibata ndimi zvakare muri kuvhuradzira pakuda kwematambudziko ane kuti dai hanzvadzi yenyuwo muchiwirirana maigona kugara pasi mutaurana kuti ayo matambudziko akusangana nawo ndiwo mamwe chete zvani kusangana nawo nekuda kwekuti amai venyu vamwe chete asi apa zvakuita sekuti amai nababa vakasiyana matambudziko ese anangana nemi. Chanetsa chamuri kutaura ichocho ichokwadi asi chiri kuitika ndechekuti amai zvamunonzwa kuti amai vakarowa dumbu zvinhu zvese zvinominama. Amai vangu vanorowa dumbu kumwana wavo mukomana asi amai vangu vanodhonza dumbu kuti inini nhamo nematambudziko zviite sei zvivhuriki nekuti mai vangu vakaudza mukomana uyu kuti taura nasisi vako anotonda anibhuloka akataura neni. Mai vangu vakamuudza kuti izvozvi chitombomubhuloka nekuti pane nyaya irudo ubuda iwewe usanzwa nyaya dzipi idzodzo uri mwana anotondiita sei anotondibhuloka nekuti pane pendakataura naye ndichimuti kona iwe ingowani taifanira kuti tibatane nekuti one wakatoramba nawo nemukadzi izvozvi wanomwe wanomwe mukadzi ndiri kungoramba nawo nemurume varume izvozvizvi ndinongoti ndikadanana panonzi pakunoroorwa zvinoramba saka ngatibatane. Saka iye akaudza mai vangu kuti mama asi pane zvinhu zvamunoziya kani saka kuvabvunza kwaakaita mai vangu vakabva vatoti chibudini chibhuloka. Asika panotaurwa shona maererano nekuti mwana ndewani zvinonzi n'anga huru mukadzi makambodzokera here imimi kuna amai venyu mukavabvunza kuti nai amai baba vangu chaivo ndevapi? Ndakadzoka ndikavabvunza kana mambo chaiye akavabvunza vakati mwana ndewamunjoma kureva kumba kwandiri kugara ndiye muridzi wemwana asi chiri kukonzeresa mashiripiti emumusha medu tinotozviziya nezviri kufanirwa kuitwa kuti tiite kuti mwana uyu asununguke asi kwekuzviisa ndokwetisina nekuti kutoti tisaungane pana kureva kuti dzinza varume mumusha wedu vari kuti kwekuzviisa hatidini hatina saka ngazvirambe zvakadaro. Saka baba vanova munjoma vamujoma nemhuri yavo vari kugutsikana nekuti ropa ravo rirambe rakasenga zvinhu zvekwana sekuru vanova ana amai venyu. Varamba vati hatikwanisi gara ikoko kana zvichikuurai ngazvikuurai vanongokuviga ikoko isu hatiuyi kana muvachitoda kudya mese muri 4 iwewe wacho nevazukuru vedu ngavadye asi satidini hatiuyiko chatakutomboita izvozvi tese takutombokubhuloka mumafoni medu kuti unyatse kuita sei unyatse kuzvimiririra uri wega uri kwana sekuru ikoko. Ana sekuruwo vakati isu hatitombomuziyiwa hatimudi
ko vanozotadza kukuzivai sei zuva ranhasi varivo vakakuchengetai uye vakatotaura kuti taisambasera pakurera kwataita? Zvandiri kutaura izvi vakatotaurira mambo chaiye. Ini ndinobva kwaMutambara ndokumba kwana baba wedu. Vakatotaurira mambo Mutambara. PaMutambara. Vakatotaura mambo akati mati hamumuzivi. Zvikanzi zvikanzi iwe wakakurira kupi? Ndikati ndakakurira ikoko. Vanondidini? Vanondiziva. Mai vangu vakazotodzoka zvevega kwamambo vachiti dzinza rekwachishiri riri kuChipingo. Ndokwandabva kuti inzwaiwo mashura akubuda kunana Mugomo. Vakuti mwana uyu havamudini, havamuzivi. Zvikanzi ndokupenga. Matadza here kungodzorera zvinhu kwamakadini? Zvataurwa nasekuru kuti ngavangodzorera chikwambo chavakaita sei, chavakagadzikira mwana achiri mudiki, pachakaita sei, pachakatorwa. Ivo vari kuti hatidi kuchidzorera. Muri mudare imomo mambo here havana kuvabvunza kuti chinhu ichi muchichitora basa racho ranga ririrei raakuvaremera zvekuti vaakuchiisa pamusoro penyu? Mambo akavabvunza vakati zvinotoda tiripo tese takakwana, nekuti sekuru vanga varipo ndo vakuru. Vakati zvinoda takakwana, asi havana kuzouya futi. Asikasa sekuru vakuru ndivo vanenge vari baba vemhurika, vaizoremerwa nei kuzosuma vamwe vavo kuti kwamambo kuya kwatazoenda ndazonotsanangura kuti chinhu chiya takatora tichishandisa zvakati tatazogadza pamuzukuru. Chinoremera sekuru ava ndechekuti sekuru ava vanoziva zvinhu zvemumusha naamai vangu vari vairi. Havaudzowo vadiki vakadina vari kukura vadika, havavaudzi. Nekuti sekuru vakazototiwo mudare iroro vakabva vaendawo kunewo dare ravo vachinomhangara kuti ndauyawo pano ndakasungwa inini kudare rekwaMutambara, idare rekumuzukuru watakarera pai mumusha. Asi ndatoona nematambudziko awanda nekuti makuwa amai vangu nababa vangu adonha nekuda kwekuti musikadzi aichengeta vana vemuzukuru uyu aenda kunodonhedza makuwa. Yaenda paya pekuti pandambotsanangura paya pekuti musikana uyu akadya mari yaifanirwa kunge asingadini, asingadyi. Akatambira zvinhu zvaifanirwa kunge asingadini, asingatambiri. Sekuru havazvizivi. Kwana baba uko havakuita havazvidini, havazvizivi kuti musikana uyu atori nemari yakaita sei yaakadya. Akadya achiti isikireti. Asi sikireti iya yaenda kunodonhedza matombstone misoro yematombstone ese kudonha pasi. Saka sekuru vakaenda kwavakaendawo vakanozvibata kuti zvakonzereswa nei nemusikana. Saka musikana uya ndiri kumubvunza kuti wona nyaya yako iyi yaenda kunoti iwewe wapinda mukati menyaya dzana sekuru nana baba vangu. Musikana ari kuti ini ndapinda sei? Ndikati wapinda nekuti wadya watambira zvinhu iwewe zvaunga usingafaniri kutambira nekuti uri mutoro. Musikana ndo pakati ndakutoenda kun'anga nditonozvivhara nekuti inini inini zvikadai. Ndikati vese vanhu vauri kuona waifamba iwewe nemuromo wako ndo waitotaura kuti tatambira chakati nechakati, tapuhwa mari tikanzi ndo mari yezvinhu zvatakatenga. Wanga usina right musikana iwewe yekuti unonotaurirwa iwe kunzanzi izvi zvinhu zvatakatenga pamwe chete, idzi ndidzo hembe dzake, iyi ndo poto yake. Zvakamboitwa kupi kana kuti wazviona here kuti pachada kuzogadzirwa nyaya idzi iwewe musikana iwewe urufanira kutoti udzosere zvinhu izvozvo kumurume akakuita sei, akakupa. Nekuti ava ana sekuru vachada kugadzirisa guwa remutoro nekuti ambuya handina dzinza navo inini, ana amai vangu havana futi dzinza nani naamai vavo. Vachanorigadzira sei iwe musikana iwe watambira? Nekuti mari iyi kai mbuya havaifanira kudai vatodya magumbeza auya iwawe kubva kumurume uyu. Mbuya havaifanira kutopihwa ifu vane kodzero yekufuga nekuti ini ndiri muzukuru wani. Manje iwewe wadya ukaita zvaunoda nezvinhu izvi, imhosva yawaita mumusha mei. Ana sekuru ava havasi kutaura hangu neni, asi dai vaitaura neni ndaitovaudza kuti sekuru zvechokwadi musikana akanganisa. Chidaidzi iwewe wakutotongwa wakutounganidzwa futi dzinza rekwani nekuti zvaane makuwa pasika izvo. Musikana waita zvisingaiti akabva atoti ndakuenda kun'anga yangu, ndine n'anga yangu iri Chipingo uko inonozvigona izvi, nekuti vanhu vatofumura kuti zvifumuke kudaika ndinovapedzera. Mubvunzo wangu uda kudzokera muri mudare ramambo. Vaunganidza mhuri yekwaMujoma nemhuri yekwanasekuru venyu. Handiti
mudare ramamba nditi ndiri kuyananisa mhuri chakakonesa mhuri yekwababa venyu kana vaiva nechokwadi kuti muri mwana wavo inini kuti vasungise mhuri iyi atiunganidzwa namambo kare kuti bvisai zvinhu zvamakaisa pamwana wedu titambire mwana wedu chii vakasungiswa nevekwamunjuma vakaita mapepa ndofunga mapepa aya atorana hamheno kuti for 3 kana 4 years asi chiri kunetsa zvambotaurwa nasekuru zviya kuti vanoti pauri ndipo pavari saka vakasvika pane munhu akaneta vanongokunetesa kuita basa mazvinzwa here zvatsanangurwa nasekuru kana kuti ndini chete ndanga ndichinzwa sekuru vanyatsotsanangura pakutanga kuti dzinza rekwaamai rakaita sei rakatakura rakareba saka vakanosvikira mambo akaneta vanongomunetesa kuita mapepa ndo zvakaita sei ndo zvakaitika kana vachinzwa zvandiri kutaura izvi sekuru vanototaura kuti inga ndambozvitaura wani nekuti vatsanangura ndizvozvo vatya kana sikusvika pano usiku ndanzoti marara chaizvo aiwa ndasindarara ndarota dzeumambo ndakutoperekedzwa nasekuru kunotora mapatapata andakasiya kuzomburitsa mugomba kokuzoenda sekuru vakati uya nemwana wako ndikuite sei murume warota wanga wachiti sekuru anga akura sei murume wendarota anga akangoda kuita zvamakaita izvi asi anga akaita murefu mbijana asi anga ari mutete zvamakangoita izvi nezvekutaura kwamuri kuita uku asi anga ari murefu mbijana kudarika pavari ndanzwa kuti pamasvika sekuru matanga kuonera mudare munhu kutanga kuchibva pamakasvika nezura mamubvira masangana sekuru asi munzwa kudescribe kana kuti kupatsanura kana kutsanangura kwamuri kuita kuti ayo murume wamuri kutaura handina kutombobvira ndavaona sekuru nekuti ini ndakasvika usiku saka takatongovhurirwawo neumwe musikana akatiita sei akativhurira akatoti saka mauya mafamba sei vabva vatoti hamirai ndibvunze vanhu vekwamaita sei vekwamabva musikana iye ndiyaita sei musikana iye ndiye aifona achiita sei achibvunza zvikanzi imimi ndanzi pane vanhu vachauya kuti muzodaidzirwa sekuru saka ndanzi ndikupei pekurara kuitira sekuru vanozouya zvavo nevanhu venyu vachauya kuzokubatsirai kana vaita sei kana vasvika saka tozoonana mangwana pindai umu muite sei murare musikana iye ndiye aiti direct saka nichazondinetsa ndakarara ndechekuti ko sekuru vari kunzi havagari pano vanzi tichazoshedzerwani sekuru saka sekuru vari kuuya kuti handei tinotora mapatapata ako toita taenda kunga taakusouth africa kumurume uyu sekuru vakuti musamubvunze zvakawanda tafambira mapatapata papi pano iwo waakumubvunza zvejaketi rewadini rawaona nehembe dzako nezvinhu zvako zvawaona zvakasara pano hatina kuuya kunoita izvozvo ndauya kunotora ndisekuru vaya manje inini sekuru vaya vari kundiudza ininika ini ndobva ndangonhonga mapatapata sekuru vaya vabva vati pinda mberi ivo ndo vaifamba vachiteera kumashure kwangu inini vaindipinza pamberi nekuti kumashure kwangu kwanga kuine vanhu samanzwa sei muchimuka marota kupedza kadai marara pasekuru ndatonzwa kuti dai ndatogara zvangu pano aiwa totenda regai tidzorere kuna sekuru vatiudze pamusha tiri tese ka ko munongoenda kupi tiri tese zvedu kusvika taona kuti zvasununguka uyezvo handiwanzoda kusiya munhu ane dambudziko achienda risina kupera uyezvo handiwanzoda kusiya munhu ane mhuri vana naiye achitaura kuti pari zvino handina pekunanga ndinombomusesedza patiri kumugadzirira nekumubatsira kuti zona kuti mangwana munhu uyu angapinde papi pekuti wondomusiya ava nenzvimbo yakasununguka yekuti anokwanisa kuraramawo zvakanaka mwana wemumwe ndiwako nhamwe ikasvika mumusha mako ukaitarira kudai unondoona kuti inhamwe ihombe iyi unotodawo anokudzupura panhamwe ipi iyo saizvezvi kudai zviri semamiriro azvakaita iko zvino handikwanise kumusiya ndava nekuti anotetereka nevana ivavo ndichazomusunungura musi wandinomusunungura munenge muri pano ndichizoti
uyai henyu muone murwere wenyu anaka uyezvo taronga urongwa hwakati nesu tese tichiziva munhu kwaari kuenda nepaari kunogara. Pari zvino ndichinayi ndakasangana nezvinhu zvakawanda pane nyaya dzakadai dzemunhu anotedzereka nevanhu. Zvakangooma. Marimwe zuro apo Robert anga ari pana marimwe zuro paseri mina mai mudiki uyu mukuru apedza anorova vana anzi nemhepo yangu inongondiudza kuti patava vana vacho vari kunzi vanorohwa mukati utaridza kuti wakadai vanopondiwa nezvibhakira vana ivavo. Dzimwe nguva uzwa nzi vaurayi vana vapi ivavo. Saka ndaona kuti nedzimwe nedzenguva pane pambotaurwa zvekuti takanga tichikwira duta vanhu rekuti tifambe. Mwana ndobva avabvunza kuti muri kusiya mukova weduta vanhu muri kuendepi, vakatanga kumupindura zvavanga vachimupindura. Saka tinoona kuti nedzimwe nedzenguva panoda kuti vana vaite rugaro rwakati nakei pamusoro pekuti mai vavo havasi kunzwawo futi zvakaita sei zvakanaka. Saka handingokwanisi kuvati nhasi ndatopedza nemi ibvai mainda. Zvinosviko zvinoitika mberi zvinonzi nhai shumba uyi mamashayawo sadza chairo kwete. Ndichamboti ndichivabatsira ndichionawo nini umu kuti maita sei, ndichionawo ivo vanoziva zvinovanetsa, ndichionawo tese ndiona kuti zvachinja here zvava papi, ndo pandichavasunungura. Asi pari zvino ndichinavo. Mukaona maakudedzwa kunzi uyai muone murwere wenyu uya apona. Aiwa tinenge tanaka. Uyezvo vanodo zvavo kubatsira havatenderwi kana havabvumidzwe kubatsirwa handi vanovhuma vanobatsira munhu awane pekusuzumara pakanyatsoti svikiti. Nemhuri ipi iyoyo ini rangu randichaita ndichamuchengeta kusvika dambudziko rake raareva richinge rapera. Mukanzwa nhaurwa yamanga muchimubvunza yekuti uri mwana wangana uri mwana wangana uri mwana wangana, mwana uyu haasi wasekuru. Mwana uyu ane dupo rake. Dai zvaibvira rimwe gore kana mumwe musi tichisangana nevanhu ava vakakwana vari muchazvinzwira munhu achibvuma mwana wake. Kazhinji kacho handiwanzoda rinoenda nekuseri kana rikunyeya munhu asipo. Ndichaona kuti ndodii kuitira kuti zvindifambirewo zvakanaka. Naiye asaite mipatso miviri yekuti ndoimba ndiri pakati kana ndiri pakati. Hakuna. Mwana ndiwo munhu mumwe chete. Asi umwe mhuri umwe haasi mwana wemumwe kwaakarirwa. Kune nyaya dziriko. Vanhu vakaita chipinasi havana kubereka mwana. Inyaya dzinonyadzisa dzandanga ndichikurukura pana. Inyaya dzinoshodesa nedzinopisa tsitsi nekuchema pamusoro. Asi munhu kana uchinge warirwa mukati memusha waasekuru, mumusha imomo kana uri mwana womukwasha unochiona. Anoda kurima ndiye, anoda kubata geche ndiye, anoda kufudza mombe ndiye. Mhaka nekuti haana gwenzi raanoziva, anohwandawo sei pane vanhu vakadai. Varume ndichakuitirai zvinhu zvokuti tichahodzoka pano naiye achikurukura. Ini iye handisi kuda mazuva. Ndoda kuti kwaabva kana nekwaakatangira kuve nenhoroondo kana nenhau yakuchitaurika kuti kuno kwadai. Zviya zvokuti kwai havabatiki, zviya zvokunzi kwai vanotevera kumasvikiro, ini handiteverwi. Ndakawana vakawandisa mukati mekurarama kwangu, handiteverwi. Munhu anouya ega vano, kana vatevera vanogumira kuhweko mukuvako, nekuti ina handina ukama navo. Uyezvo ndinobata basa rematare, handisi n'anga kana ndomirira kuudzwa matare nemunhu. Mukatarisa dare ranga achitaura akukuudzai nedare randaronda keche kune chirosiyana. Aiwa hapana sekuru. Akambondiona anondiziva kuti ndiri kubvepi kana ndiri kudya nezvinhu. Hapana. Asati apinda muno
ndo wana ndichireva kuti atoisi kwakati padza ndoda kumubika zvinhu zvake izvi zvinyatsopera mushe ndoda mazuva mashoma handi mazuva akawanda pazvinhu zvakadai handi mazuva akawanda vanodonha chaivo ndovapa mazuva 3 robert chai anozviziva mazuva 3 munhu wangu atodii mazuva 3 munhu wangu atodii atopona zvinhu zvakadai zvinenge nemaringere edzinza hazvinyanya kuda kuregererwa zvinoda kutapurirwa kuri nguva ichiri pai munhu nemunhu achitambirana nezvaakaita wese ane ruoko pamusoro pemwana ndiri kukuudzai wanasavira muripo kuitira mangwana mukuzoziva kuti shumba vakazodai handiiti chinhu chamusingazivi kuti ndakazozvimisa sei ndikapedza pakuti kudi nyaya yacho ine mavambo ine magumani nhasi muchamutsveta pano ine mavambo ine maguma ayo nyaya iyi haisi nyaya ichaguma nhasi inyaya iri kupfuura ichienda mberi mhaka nekuti nyaya nenyaya ine maguma ayo ine mavambo ayo asi panga pachikurukurwa ndambobata rimwe izwi havananzi vanani kwava hana mbuya ndobva wazodai naana sekuru ndobva wazodai mwanangu pari zvino tarisa chiraramo chako pari zvino pari zvino kumbira kumbotanga wapona iri nhau yekuti unozotorwa ropa ryako zvafanira nhasi ndandautodza munhu muno ndakagara kumbana kuti mwanaso ndodambudziko randinaro ndine dambudziko randinaro hombe muri kupanzwa dambudziko randinaro chero baba wako chaiwo ndinoaziva ndakagara pano ndinchivaziva kana vari ambuya vako kana asekuru vako kana amai vako ndinchivaziva ndakagara pano sematauro andiri kungoita matara tiri pano munhu nemunhu ane ruoko pamusoro pako achasangana netwake iwewe chitarisa upenyu hwako nevana vako uzive mberi pauri kuenda usasanyanya kutsvagana nezvakawanda nekuwanzokukudza apa saka ndinge akazondidai unoziva mwanangu kwavakabva nako vanondiziva ndivanzovanyadzisa vanondiziva handisi mutsva kwavari panyaya dzekurapa handisi mutsva kwavari vanondiziva ndakuti mwanangu panguva dzino dzimbosiya vari kure ndindichapedza navo iwe hauna chaunoziva ndindichapedza navo iwe uchimbotarisa upenyu hwako pari zvino nemhuri yako yauinayo kuti uchairaramisa sei toita sei kuti mhuri idzi dzinge dzichirarama zvakanaka dziine mubereki anonzi mubereki chinonzi mubereki rudo chinonzi mubereki kuchengeta mhuri asi kana pakadai takuti pari zvino imbotifuratire kudai ndapota usanyanya kutaura munhu uchida kuyambuka unyerere chinoziva nzira yeparuware mufambi wayo chinoziva kuti mwana wembi waanorwara mufu orozinzonzona usatambudzike usashungurudzirana unofanira kuzodzokera kune vanhu ava nekuvakabva nako uchipembera uchifara kuti aiwa ndigere naika pfungwa dzavo ngadziende panzvimbo imwe chete uchishandwa vanobatorawo nemhuri ndikaona iwe ndikaona vana vako wamheno kuti varipi manje izvizvizvi pamwe panze ipapa hamheno kana mumba imomo asi mwana wemumwe ende mwana wako mwana wepano iwewe wacho uri kuti hama dzakakuramba hama dzako tiswi naivava vana anzani gwai namadhui tototakura nhamo idzi pamwe chete toona kuti toita sei pamwana handizvo imatotakura nhamo idzi itori nhamo idzi mangwana akauya achichema anditi nhamo ewe yamadhuwe yambuya madhuwe sekuru gbai inonga makazondiendesa kwasekuru kuya handiri munozvona saka inhamo dzedu tese ngatitakurei nhamo idzi ini rangu ndichabata ndicharinzwa ane mubvunzo ngaape ini ndapedza kana iye muzukuru aine mubvunzo
asi kupona kwake kuripo pano. Kana imi mune mubvunzo naye imwe, aiwa zvakangonaka hazvo, hazvina kuipa, asi ini pangu ndaita sei? Ini ndatova mberi. Ndakutofunga zvokuitawo hangu inini ndogara. Izvi. Aiwa, hangu handina mubvunzo sekuru, ndoda kungokutenda iwo nekunditambira kwamaita kuti ndikwanise kusunungurwa, ndikwanise kurarama, kuti ndikwanisewo kuzoti vana vangu vakwanisewo kuenda kuchikoro zviri kuitawo vana vevamwe. Ndoda kungokutendai vandisvitsawo pano kuti ndinongokutenda iwo. Wazvitswa nani zviya? Ndasvitswa nana mukoma Robert. Nani mumwe? Nana tete Tilda. Aiwa, tinisa maoko. Rambai makashinga vakomana. Basa renyu rakanaka. Zvinokomborera nevasingazivi. Rakanaka, mwana ari kutenda naye. Kuti aiwa tinotenda. Nekuzvininipisa kwake zvinotendwa. Zvinoziva kuti ndizvozvo ndautoti. Vanzwa izvo racho. Tadalidi. Ndizobata. Mweya waita nekuti andambokudze kuti pai wanga wachiti aripo panze ati anenge mudiki wacho munhu achipikisa vakomana ndafara vazukuru zienda nekuti aiwazve kana Robert asipo anewo vashandi vake yokuti kana akaremerwawo nebasa semunhu ane mhuri, semunhu anodini, akaremerwawo nebasa ane vanouya kuzomubatsirawo kumubatsiridza. Anoimba nyika yese yanzwa kuti basa riri kubatwa. Munhu akagona basa rake, haana kuisa vanyadzisi. Ipapo ndachitorumbidza kuimwe munhu zvakagadzira vanhu vake zvakanaka mupfungeni. Ndachitarisira kuremara kwenyika pa ndakutarisa ndaitanga kumupota. Aiwa Robert akagadzira basa rake zvakadii zvakanaka, uye zvaakaumba mhuri yake zvakanaka. Mhuri yake nhasi yandiratidza kuti ko basa racho zvarinenge rakangofanana. Muri kuita kunge iye ndiye aripo iye asipo. Rambai makashinga makabata mupendero iwoyo. Rambai makashinga makabata mupendero upi iwoyo. Aiwa akagona. Aiwa. Nhasi ndakutsikana. Ndingonzwa achiti ndine vanhu. Aiwa nhasi ndazvionera. Ipapo anondiziva. Ndakamirira kunoona kuti ivo vanhu vakaita sei. Ndanyara. Aiwa ndanyara mufungi. Zvafamba zvakanaka izvo. Ndanyara. Utoona kana mibvunzo yachozo unoti iri kubvunziwa. Uti unoti mukomana akagadzira basa rake zvakanaka. Ndanzwa nekufara nhasi ndine mupembero wakakura. Mukomborerwe namusika vanhu. Naivo vadzimu vari pasi vakupei makore mazhinji ekurarama ekubatsira vanotambura muchiuya navo kwatiri tichivabatsiridzawo. Nekuti imi ndimi vakuru vekutanga kutsvaka kuti ivo unotambura dambudziko iri ndanaro kwakati. Saka tinokupai chigaro chenyu chakakwana tikokuremekedzai zvakare. Ndadzora mai. Zvinotendwa izvo. Aiwa, vapera hangu. Tinotenda Sabura.